Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupai ma-updates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka ndati first time yako kusvika pano pachannel, ndokamukana wanokupa kuti wasubscribe to this channel, kulike pamwe nekutena on the bell icon kuti murambe muchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese zvemahara. Saka muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe tine nyaya yanetsa, nyaya yatanzi nemaviewers edu. Aiwa, chimbofambirai nyaya iyi, toda kunyasa kunzwisisa kuti apa chii chiri kunyasa kuitika. Saka pane nyaya yakamira kudai so. Zviratidza kuti mutungamiri wenyika Mnangagwa pamazuva akapfuurapo vakaeja vanhu vachikurudzira vanhu kuti aiwa, you must advocate for unity and peace during the festive season. Saka pane post yavakaposta vakati, may this festive season bring peace, unity and prosperity to our nation. Saka iyi ndo post yavakaposta vachikurudzira vanhu kuti maintain peace and unity. Saka pane vanhu vakawanda from different ends vaya vachikumulana pamusoro pepost iyi, zvafanana zvakaita sema Veterians. Saka varikuya vachiti the significant gap between Mnangagwa's public appeals and the detailed unaddressed allegations of his past actions presents a complex challenge. Understanding the true nature of the presidency history is crucial as the nation pursues its path towards Vision 2030. Saka vari kuti aiwa, Mnangagwa anokwanisa kuti kurudzira kuti timaintain peace, harmony and unity during the festive season, but pane mamwe ma-unaddressed allegations about his past akangovharwa, asina kutogwa nezvawo, ari kuenda against nezvaari kukurudzira munyika kuti zviitike. Saka ndo zvatamboti timboya timbokuratidzai vanhu zvavari kukomberana nazvo pamusoro paMnangagwa. Saka nyaya yekutanga, pane post yakapostiwa paTwitter handle yakanzi Mnangagwa didn't fight any war. War vets announced in October 19 press conference video which has gone viral. Kwabva paiswa link racho. Saka pana kabva reply akati, Comrade Karen Kazingizi, a respected war veteran, disputed Mnangagwa's role in the liberation struggle. He said, and I quote, Emerson Mnangagwa didn't fight in the liberation struggle. He was only handpicked by Robert Mugabe to displace and divide real fighters. Close quotes. She stated, undermining his claims of being a freedom fighter. So zviri kunzi aiwa, Mnangagwa hapana kana hondo yakarwa, hapana kana hondo yakarwa panguva yavanhu yairwa hondo, asi akangoshedzewawo naMugabe. Asi kunyange pese panenge achizviti tisi takarwira nyika inoi, aiwa haana kuteka part of it. Saka ndo nyaya yekutanga vanhu yavari kukumulana nayo. Then nechitu iri kunzi former first lady Grace Mugabe made a striking accusation against Mnangagwa, linking him to plots against her husband. Open quotes, he wanted to kill the president. He was working with white people when he told the president to go to Mozambique, saying the whites want to kill you. The president was ordered by Nyerere, Robert, go back home. I said go back home, she alleged. Saka zviri kunzi aiwa, Mnangagwa long back akamboplana kuda kuraya Mugabe, akamboda kuraya the late president Robert Mugabe, asi nyangazvo zvakazokona nekuda kwaJulius Nyerere. Saka ndo nyaya yechitu iri panapa. And then imwe nyaya vanhu yavari kukombolana nayo iri kunzi Mnangagwa poisoned his own sister Diana, according to these state media allegations which have remained undenied for over 60 years. This is reviewed in the compilation showing how the two leaders of ZIM and its former colonial master UK have been cruel from childhood. Saka zvinzi Diana Mnangagwa akabva ndobva his sister Diana Mnangagwa recounted a personal and disturbing story from their past in the 1940s. Open quotes, he made me eat snake poison and I ended up assaulting him, biting him at the forehead.